Wakachwemba, wakachwemba, wakachwemba. Stephen, Woromaiti, Daniel, Daniel, Po! Rikiti bvu. Vanhu vasangana pamutambo weKisimusi gore rekudarika kwaruka uku. Ende inooneka kamuchete pagore. Ndizvozvo. Ndokusangana machembere maviri erudzi kuudzana pachena kuti kana uchiti wakabata una chawakabata ini ndakabata kudarika iwewe kwete kutenderera kana kuvanza vachitaura nyaya yehuroyi danioloshiwedipinfo airidifo pamberi pevana, pamberi pevaroora, pamberi pevatorwa. Kana uchiti wakasimba, ndikuratidze. Izvozvo. Ingodaira kuti ndakasimba. Ipapo zvakazoitika zvacho, hodhoni, batai makadaro, ndinapo. Baba Isabel, ndoziva kuti mhuri yeZimbabwe izvozvi vanenge vachitsvaga nhamba dzenyu, vachidaka kukupaika zviri kupisa kunzvimbo dzakasiyana-siyana uye nekutsvaga nhamba dzevabatsiri. Munobatika panhamba zvinoti kudini? Ichokwadi, mhuri yeZimbabwe, nhamba ndinadzo. Ndichazokuudzai zvakare kuti nyaya yaMunyaradzi, mwanakomana wekufa achiti ari kutaura mashoko ekuti handivigwi ndisati ndawana mapatsi angu, pane payave, pane payave. Mhuri yeZimbabwe, hazvina kumira mushe. Hey! Hazvina kumira mushe. Update. Pane, aiwa, pane payave, asi ndiri kukupai nyaya nhasi nekuti ndakatsvaga zvakaitika kupi, chii chakamboitika. Kutaura kuno kune vamwe vakutobva kunyika yekunze, kuve kuBotswana kana kuSouth Africa, vari kudzoka vachivedzera kuti aiwa, neniwo ndiri mumwe akabaya pamusoro peziso. Ndini ndine chekuita nerufu rwaMunyara. Ndine zvimwe zvokuita paru, aiwa, kuti ane zvimwewo zvokuita parufu, akacontribute. Akacontribute. Parufu rwemunhu. Vanhu vari kubva kunze kwenyika. Kunze kwenyika. Kuuya muZimbabwe. Kuuya muZimbabwe. Mutumbi waMunyaradzi uchiri kumochwari. Uchiri kumochwari. Regai ndikubatei murubo, baba Isabel, musati manyudza gejo. Tobva tangopinda ka muchitoro izvozvi, muchimirira ka kuti munyudze gejo. Regai ka tingubva tangopinda ka muchitoro nevasawira.